Amen. Amen. I thought we would start this next session with a Bible passage. Tanga tichida So- kutanga chidzidzo chinotevera You nemashoko could anobva turn mubhaibheri. to Isaiah 55, Saka tichaenda kuna Isaiah 55. we'll be reading Isaiah 55 verses 6 and 7. Tichaverenga Isaiah 55 verse 6 na 7. Which says, "Seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near. Tsvakai Let the Jehovha, wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon." tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Uyo akashata ngaasiye nzira dzake, ane kusarurama asiye mufungo yake. Dzokai kuna She. So we're to seek the Lord while he may be found, because there is a time when he won't be found. Tinofanira kutsvaka Jehovha achawanikwa nekuti pachasvika nguva yaanenge asawaniki. God doesn't go into hiding, Mwari haapindi mukuwanda, but there is a time when he won't be near. asi pachasvika nguva yaachange asiri pedyo. While he's near, the wicked need to forsake their ways, and the unrighteous man their thoughts. Ava achiri pedyo, munhu akashata anofanira kusiya nzira dzake dzakaipa, asina kururama usiya mufungo We know yake that yakashata. to be wicked is to be unrighteous. Tinoziva kuti kuva munhu akashata kuva unrighteous. The ways that need to be forsaken Nzira dzinofanira kusiyiwa are the practices, ndo zvatinoita, maitiro the acho, way that you walk, mafambiro aunoita, your behavior, behavior yako. and the thoughts that need to be forsaken by the wicked Mufungo inofanira kusiyiwa nevakaipa are their beliefs, their faith, their Ndo- profession. ndo zvaunotenda mufungo If we yako. read on, God tells us in verse 8 and 9, Takaverenga tichienda mberi muvhesi ya8 na9, Mwari anotiudza kuti "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord." mufungo yangu haisi mufungo yako, nzira dzangu hadzisi nzira dzako, ndizvo zvinotaura We do not Jehovha. think the way God thinks. We do not behave the way God behaves. Hatifunge sekufunga kunoita Jehovha, hatifunge sekufunga kunoita Mwari. So how does God set about to help us with that? Mwari vanotibatsira sei? "For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain cometh down and the snow from heaven, and returneth not thither, but watereth the earth, and maketh it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it." Sekusiyana kwakaita nyika nepasi, ndokusiyana kwakaita pfungwa dzedu nedzaMwari. Shoko rake rinouya kwatiri semvura, haringadzokere risina charinacho. God's thoughts, his beliefs, Mufungo yaMwari nezvaanotenda, God's ways, nenzira his dzaMwari, practices nemafambiro ake, maitiro are aanoita very zvinhu, high. akasiyana nedu, ari pamusoro. How can we possibly attain to them? Kweisusu sevanhu tinokwanisa sei kusvika paari? He sends us rain. Mwari vanotitumira mvura, He sends us doctrines, vanotitumira zvidzidzo, messages, faith, vanotitumira mashoko, prophecies.
zviprofita vanotitumira It is in the drinking of these messages saka patinenge tichimwa mashoko aya zvidzidzo that will izvi develop our practice, ndo patinokwanisawo kudevelopa mapractice that will edu change our behavior. achaita kuti tisanduke pamararamiro edu. God is doing this for a purpose. Mwari vari kuzviitira izvi nekuti vane chinangwa. He says, as the earth maketh, it watereth the earth and maketh it bring forth and bud. Vanodiridzira pasi pobuditsa chirimwa. So the bringing forth and the budding are in this early rain time period. Saka kubuda kunoita chirimwa ichi nemvura iyi zviri mu-early rain time period. The seed, the fruit, the grain, the practice. Seeds, grain, practice will develop under this rain. Zvinokura munguva yemvura iyi. But what is the ultimate purpose of this fruit or grain? Chikonzero chirimwa ichi To give seed to the sower and bread to the eater. Ndechekuti chipe mbeu kune mukushi nechingwa kune anodya. We don't have visibility of that on this line. Hatina muono weizvi paline iri. We see the ripening of the fruit. Tinoona kuibva kwechirimwa. We see its harvest. Tinoona kuharvestwa. But we've got to get off that line before we see that grain made into bread or resown. Tinenge tatobva paline kuti tikwanise kuzoona chirimwa chakuitwa chingwa. It can be easy back here to lose sight of the heavenly purpose God has for us. Zviri nyore kuti tirasike kuchinangwa chedenga kwatiri. But it's very real and it's not that long away, not that far off. Asi dengwa ndere zvokwadi ende harisi kure. We do have to focus on being ready for Sunday law. Tinofana kunge takanyatsogadzirira kusvika paSunday law. The summer is ended and we are not saved. Mwaka wesama wapera asi hatisati taponeseka. We don't want that divine announcement. Hatisi kuda kuti izvi zvigova zvinoitika kwatiri. So we focus on the crisis that is just ahead of us. Saka tinotarisa dambudzo riri pamberi ratakatarisana naro. But we shouldn't lose sight of the great purpose that God has in store. Asi hatifanira kuzorasika papfungwa zvatakagadzirirwa These messages are designed to lift our thoughts and our behavior to a very high standard. Zvidzidzo izvi zvakagadzirwa kuti zvitisimudze pfungwa dzedu kuti tisvike pamastandards aya ari haya aMwari. We are finally learning what it is to be Christ-like. Takuchidzidza kuti kuva neukristu We thought we did when we were conservative. Taifunga kuti taiva Christ-like pataiva conservative. God says my ways and my thoughts aren't like yours. Asi Mwari ovauya achiti mufungo yangu nenzira dzangu hadzina kufanana nezvenyu. So here's some rain. Saka iyi mvura iyi. Soak it in and let it develop. Saka imwei muite kuti mukure. So let's go back to our Eden to Eden line of restoration. Saka ngatidzokerei mutsara wedu weEden to Eden. And thank you for the correction. Ndotenda nekugadziriswa kwavaitwa. We looked at Genesis chapter 11. Tatarisa kuna Genesis chapter 11. And we saw that in the story of the Tower of Babel, taona kuti munyaya yeTower of Babel,
There is the development of culture before there is any structured religion. Pane kugadzirwa yatinoti culture pasati pane chinamato. Culture has developed before false religions. Hunhu wakagadzirwa wakadevelopa We don't have a Baal yet. kwenyeba. Hakusati kwana Baal, hakusati kwana Baal. Mithra, Marduk. Ana Baduk, ana Nithra. Roman and Greek gods are thousands of years away. Zvimwari zvemaroma nemaGreek zvichiri kure. But what we have is self-exaltation. Asi chatinacho tine kuzvikudza. The worship of human idolatry. Kunamata vanhu. And the development of different cultures that are going to have these curses as their backbone. Nekuvapo kwemaculture akasiyana anotakurana nezvitukwa zviri right, globally, right across the world. Izvi zvinoenda pasi tendere. The very next thing that will happen is Genesis chapter 12. Chimwe chinotevera kubva paTower of Babel iGenesis chapter 12. And that's the call of Abram. Ndo panodanwa Abram. Get thee out of thy country and thy kindred and thy father's house. Zvonzi buda munyika iyi kubva kune vanhu vako ubude muimba yababa wako. Come out of Babylon, the real estate, the ground, the land. Buda muBabylon munharaunda iyoyo. Leave your family, your kindred. Siya verudzi rwako nevemhuri yako. And leave your father's house. Ubude muimba yababa wako. Father's house is a rather complex term. Imba yababa wako chino chakadzama. We would say patrimony. Muchirungu tinoti patrimony. Patrimony. What your ancestors would hold sacred. Izvi zvichireva kuti chinhu chinoremekedzwa nemadzitateguru ako. Your family heritage. Nhaka yemhuri yenyu. Your culture. Culture yenyu, maitiro amunoita zvinhu. Leave your land, leave Babylon, literally, leave your family, leave your culture. Buda muBabylon, siya mhuri yako, siya maitiro ekurudzi kwenyu. And in Abraham, we're going to start to see the seeds of restoration. Muna Abraham, totanga kuona kudzokedzana. Everybody knows that all Abraham needs to create God's kingdom is his sperm. Munhu wese anoziva kuti chinongodiwa naAbhrahamu kuti umambo hwaMwari hutangidzwe patsva kugadzirwa. And God says, your thoughts aren't my thoughts. Asi Mwari obva ati aiwa kufunga kwako hakusi kufunga kwangu. Your ways aren't my ways, they're Babylonian ways. Nzira dzako nenzira dzangu zvakatosiyana, iyi dzako nzira ndedzekuBhabhironi. You need Sarah as well. Unotodo Sarah. Abram's sperm, Sarah's egg. Panotodiwawo sperm yaAbraham nezaira Sarah. And the seeds of restoration are sown. Mbeu restoration yobva yadyarwa. We look back and it's a very little start. Takatarisa kumashure tinoona kuti kadiki diki, matangiro acho zvidiki diki. But it's I don't know if we fully realize how dark and bad it was back then. Asi handizivi kuti tinonyatsokunzwisisa here kuti kumashure ikoko pazvakaitika. It's going to take thousands of years for that to for us to get to where we are today. Changa chiri chino chidiki asi zvichatora makore akawanda kuti tisvike patiri nhasi. Okay, so we see that
cultures spread across the world. Tinoona maculture atenderera pasi penyika yese. I'll just rub this out. Let's bring it down to our day. Tauda kuzviudza panguva yedu. And the Vespers program that began this year Zvidzidzo zveVespers zvakatanga gore rino have brought these issues into our current context. Yakaunza nyaya dzese idzi kuzviunza munguva yedu. When we looked at the political ideological spectrum, Patakatarisa political ideological spectrum, the political left and the political right. pataitarisa vekuruboshwe nevekurudyi. So, short review. Saka takuita summary. This is a concept that developed in the French Revolution. Ipfungwa yakavambwa muFrench Revolution. The common people that was standing up against the corrupt church and the corrupt state. Vanhu wonje vaisimuka vachirwisana nechechi came together yakashata to neumambo discuss hwakashata. how they were going to make life better for themselves. Vakauya pamwe chete vakatanga kutaura nyaya yekuti vanokwanisa kuita sei kuti upenyu huvanakire. Amongst all those people were some who were quite happy to keep the king and the church. Pakati pevanhu ivavo paiva nevaingofara zvavo kuramba vakachengeta mambo nekereke. They said, we can fix what's already here. Vakati tingagadzire zvagara zvitongoripo. They're called reactionaries. Vanonzi mareactionary. We don't want much change. But hatidi We want things to get better, but not. We don't want to overturn the system that exists. Vakati tinoda hedu kuti zvinhu zvinaka asi hatidi kushandura Those people that wanted to keep the status quo stood on the right side of the moderator. Vanhu vaida kuti zvirambe zvakangodaro vakabva vamira kurudyi. Those that stood on the left wanted revolution. Vakamira kuleft vaida revolution. A complete overturning of the current situation. Vaida kuti panyatso kusandurwa zvose. These were radicals. Ava vainzi maradicals. Extreme change. Vaida shanduko yakasimbarara. Radical is a very well-used word across many professions. Shoko rekuti radical rinoshandiswa zvakanyanya. Seeing we use the agricultural method a lot, let's look at agriculture. Sezvo tichishandisa mutsara weagriculture zvakanyanya regai tishandise chidzidzo cheagriculture. When the seed is germinated, Kana mhodzi yaiswa pasi kuti the very germinate. first development is called a radical root. Chinotanga kubuda pamhodziyo inonzi radical root. The word radical means root. Shoko rekuti radical rinoreva kuti That radical root is going to anchor the plant to the ground. Radical root icha kuti chirimwa ichi Sometimes chinyatsogara that pasi radical zvakanaka. root turns into a taproot. Dzimwe nguva Like a radical root dzimwe nguva inobva yaita kunge taproot yoita kunge carrot. And sometimes it just develops other roots off the Dzimwe radical. nguva inongoitawo mamwewo maroots anongodevelop. But radical is, it means root.
shoko rokuti radical rinoreva kuti midzi, root. So in medical terms, if you consider a radical mastectomy, Saka kana takuenda kune medical, if a woman or a man has breast cancer, tinogona kuti kana murume kana mukadzi akanga ane breast cancer, a radical mastectomy is when they not only take the breast, radical mastectomy avangotore zamu racho, but they will take the lymph tissue, vanovhatora nema-lymph tissues, and muscle tissue that connects the breast to the rib cage, vobvatora ne-muscle tissue yese yakaconnectwa ku-breast. They take everything Vanotora zvese because they want to root out that disease, nekuti vanenge vachida kubvisa cancer iyaya, which is what the revolutionaries wanted to do back in the late 1700s. ndo zvaida kuitwa nema-revolutionaries Root out the disease of a corrupt king and a corrupt church. vaida kubvisa corrupt umambo nekereke. But radical hysterectomies, same thing. They take everything. Saka vanotora zvese. So when you're radical, you Saka, have to recognize the problem. Saka kana uri radical unofana kunyatso kuona dambudziko. And understand that the only solution is to completely remove that problem. Wobva waziva kuti chinogona kutongobatsira kubvisa dambudziko racho rese. When you weed the ground, you pull the whole root up. Saka kana pari pasi muvhu unotora midzi yacho yose. So the question was asked during the Vespers program. Saka pana mubvunzo wakaunzwa paitwa in mavespers. 2018, Mugore ra 2018. This movement, prior to the Midnight Cry, was found on the right side of the political spectrum. Movement inei muna 2018 Midnight Cry isati yauya takanga takarerekera ku right. There were 4 main prophecies that changed our worldview. Pane zviprofita zvinokwana kuita 4 zvakati sandura kuti an understanding of the moral majority and the 10 years leading up to 1989. Kunzwisisa chidzidzo chemoral majority nemakore 10 anotisvitsa ku 1989. An understanding of the line of the Nethinims and the structure of our lines. Kunzwisisa mutsara wemanethinims nemastructures emalines edu. The understanding of Pyrrhus and the relationship between the king of the north and the king of the south. Kunzwisisa mambo Pyrrhus ne mambo kumsoro ne mambo kuzasi. And an understanding of 2016 and the battle of Ipsus. Kunzwisisa gore ra 2016 nehondo yeIpsus. And the Donald Trump versus Hillary Clinton. Tichitarisa Donald Trump achikwikwidzana na Hillary Clinton. Those prophecies changed our worldview. Maprophecy aya zvidzidzo izvi ndo zvakati shandura maonero ataita. Forced us to move from the right to the left. Zvakatibvisa kurudyi tichienda kuruboshwe, ku left. My question is, Mubvunzo ndewekuti, why were we on the right anyway? Yokuti kosei taimbova ku right kwacho. Taitsvageiko. There are many factors. Pane zvakawanda zvatinogona kutarisa. Not only did we have a wrong worldview, tanga tisingorina muono wenyika but we were usiriwo. very good conservative Seventh-day Adventists. Asi taivawo ma-conservative akanaka e-Seventh-day Adventists. What makes a good Seventh-day Adventist? Chii chinoita kuti munhu anzi uyu musabata akanaka? We keep the Sabbath. Tinochengeta Sabata. We pay tithe.
tinobhadhara chegumi. We're health reformers. Tinokoshesa zveutano. We're dress reformers. Tinopfeka zvinhu zvakanaka chaizvo. We're very careful how we spend our spare time. Tinokoshesa kuti panguva dzekutandara tinenge tichiitei. And also where we live. Tinokoshesa kwatinogara, nzvimbo dzatinogara. Country living. Kunyanya zvekunogara kumamisha, country living. When we changed our worldview and realized our politics was shifting us to the left, patakasandura worldview yedu tichiona kuti mapolitics ari kutiswededza kurutivi that rweruboshwe, we were taking on liberal and progressive understandings of politics, kuti takanga takutarisa tichitorawo liberal neprogressive politics. there were those who said, we don't need these anymore. Pane avo vakabva vati aiwa hatichada izvizvi. They belong on the conservative side of the spectrum. Nekuti zviri kuruboshwe rwerudyi, zviri kurutivi rwerudyi. And we're not bound by them anymore. Uyezve hatichada kubatwa nazvo izvozvo izvi. These are our standards. Aya ndo mamiriro edu zvatinomirira. And what we needed to do was bring them over to the left with us. Chataifanira kuita, taifanira kutora mastandards edu aya tongoenda nawo kuruboshwe. We needed to see them as God sees them and practice them as he would have us practice them. Taifanira kungomaona semuonero munoitwa zvaanoitwa naMwari uye tomachengeta semachengetwa Which means we anoitwa need to naMwari. look at them through the prophetic lenses of radical feminism. Saka zvatinoreva tofanira kumatarisa mastandards aya neziso reradical feminism. So let's consider the Sabbath. Saka ngatitarisei nyaya yeSabata. No longer on the seventh day is the pulpit the dominion of a man. Musi weSabata, pulpit haisisiri nzvimbo yemunhurume. 2018 gave women a voice. Mugore ra2018 mukadzi vakapiwa simba. Teaching and preaching. Ndokudzidzisa nekuparidza. With the full authority of the leadership. Ne-authority yevatungamiri. So Sabbath worship, equality. Saka pakunamata musi weSabata pane kuenzaniswa. But even the rest of the day should equality should be demonstrated. Muzuva racho rese equality kana kuenzaniswa kunofanira kunge kuripo. The days of women running to the kitchen on their own after worship. Mazuva evakadzi kuti vangoenda kukitchen vega tapedza munamato. And the men having their private important business outside. Varume vachiita zvekutaura nekuronga-ronga vari panze. Those days are over. Mazuva iwawo akapera. Full equality for 24 hours. Panofanira pane kuenzaniswa kwe24 hours. And so we bring Sabbath over to the left. Saka takaunza Sabbath kuriboshwe. And we now know, sorry. Iko zvino And now takuziva. we keep the Sabbath holy. Iko zvino takuchengetedza Sabata nezviro kwazvo. As God Mutsvene sees it. semaonero anoita Mwari. Tithe paying. Pay kubhadhara chegumi nezvipo. 10% of our income in support of the ministry. Kubvisa 10% kuti tisimudzire Plus offerings. ministry. We know that the movement needs financial support.
tinoziva kuti movement inodawo rubatsirwo rwemari. Support the movement financially, and what happens? Makabatsira movement nemari chi chinoitika? God opens the windows of heaven and rain comes. Mwari anovhura madenga mvura yobuda. Got to support the ministers that are giving the rain. Munofana kutsigira vadzidzisi vari. Question is, who holds the purse strings? Mubvunzo uripo ndewekuti ndiani anobata tambo dzepabhegi papesi. Regardless of who is the chief breadwinner, hazvinei nekuti ndiani anowana mari yakawanda. There is to be equality seen in the handling of finances. Panofanira kunge pane enzaniso pakubata nyaya dzemari. This movement goes further than that. Movement inobva yaienda mberi ichiti. And demands that women should have their own financial security. Yobva yati zvoni madzimai anofanirwa kunge vane their own savings, their own bank account. Vanofanirwa vane mabank account avo, vanofanirwa kunge vane savings. Equality is to be demonstrated in finances. Kuenzaniswa kunofanira kuratidzwa inside and outside of the movement. Mukati memovement kana kuti nekudzimba dzedu. Health reform. Takabata nyaya yehealth reform. What is the principle behind health reform? It is that our bodies are temples of the Holy Spirit. Don't profane them, don't defile them. When we put on our prophetic glasses, we now recognize that other people's bodies are temples of the Holy Spirit. And they should have autonomy over their bodies. It's their temple. And so in a marriage relationship, a woman has full authority to deny access to her temple. Mukadzi ane masimba ekuramba kuti munhu auye pamwiri wake, temple yake. Don't touch unless invited. Usabate kana usina kukokwa. No means no. Kwete ndikwete. So we respect each other's temple. Saka tinokoshesa matemberi edu. Dress reform. Panyaya dzekupfeka. My bottom in a pair of pants. Mwiri wangu ndakapfeka trouser rangu. Is no more sexual than a man's bottom in a pair of pants. Bottoms are bottoms. Hazvisi sexual. Murume kana achikwanisa kupfeka trouser, mukadzi anongopfekawo trouser. Zvakangofanana. And if I can't wear tight, revealing clothes, then a man can't wear tight, revealing clothes. Kana ndisingakwanisa kupfeka zvakabata zvinorakidza mwiri wangu, kana murume hafanira kupfekawo zvakabata zvinorakidza mwiri wake. Our standards still apply. Standard yedu inongoramba iri iyo. But we are no longer constrained by social norms. Asi hatichabatwe nezvinoitika either slaves to worldly fashions or slaves to conservative fashion. Hatisisiri nhapwa dzekuteererana nefashion kana kusarira nefashion. Amusements. Pane zvokutandara tichiita. With our prophetic glasses on, we look for things such as sexism and misogyny. Nemagirazi edu echiprofita tinotsvaga zvinhu zvinoratidza sexism nemisogyny. Whether it's music or movies. Kana uri mumhanzi, kana iri mamovie. But
as 2014 brings out, gaming is one of the most sexist forms of amusement that is being played today. Zvatinoona munguva ya2014 zvokutamba mitambo zvegaming So between gaming and pornography, ndo zvimwe zvinopromota sexism nepornography, the exploitation of women's bodies, kudzvanyiwa kwemiri yevadzimai, we get an insight into what God really hates. takunyatsokunzwisisa kuti Mwari vakavengei. When we were over here on the right, Patakanga tiri kurutivi rerudyi, we thought we knew why God hated certain amusements. taifunga kuti taiziva sei Mwari anga akavenga zvimwe Certain dress zvokufara. codes and health practices. Taifunga sei Mwari akavenga mamwe mapfekero, mamwe But we were madyiro. wrong in what we saw as bad about them. Asi takanga takatorasika pane zvataifunga kuti ndo uipi hwacho. And God has sent us rain to correct our thinking. Mwari wabva watitumidzira mvura kugadzirisa mafungiro edu. Country living, Kunogara kumamisha, taking your wife to a remote area, kuendesa mudzimai wako kunzvimbo yakasara. remote area where there's no opportunity for career or job or education. Kunzvimbo yakasara kusina mukana wekuita chikoro kana kushanda kana There's nothing innately evil about living in the country. Hapana chakaipa nekugara kumusha. But when you deprive a woman of those human rights, Asi wakashaisa mudzimai human rights, the right to work, the right to education, mukana kushanda, mukana wekudzidza, then country living becomes an activity of the wicked or unrighteous. Country living inozenge yevanhu vasina kururama vakaipa. So we move over to the left. Saka takabva ku-right takaenda ku-left kuruboshwe. We take all of these standards with us. Takabva tatakura ma-standards ese aya takaenda nawo kuruboshwe. But now we keep them for the right reasons. Because nezvi takumachengeta munzira kwayo. We hate what God hates and we love what God loves. Takavenga zvakavengwa naMwari, tinoda zvinodiwa naMwari. We have to be radical feminists. Tiri ma-radical feminists. And root the patriarchy out of these standards. Tinofana kubvisa udzvanyiriri hwevarume, patriarchy, kune zvinhu zvese izvi. Every tiny little root. Kese kamidzi kese karipo. When we were over here on the right, patakanga tiri kurudyi uku, and we had the wrong views of these standards, patanga tine miono isiriyo pama-standards. Where did that come from? Takamawana kupi ma-standards iwawa? It didn't come from our religion. Hazvina kubva ku-religion yedu. Before there was organized religion, there was culture. Kusati kwava ne-religion kwakatanga culture. And at the back of all our conservative practices, mashure kwemaitiro edu ese ari conservative, was culture, not religion. Kwanga kune culture, kwete religion. Okay, so we bring these standards to the right. Saka tinoudza ma-standards ese aya ku-left. To the left. Thank you. Second typo. And when we do that, there is now no striking contradiction between our faith and our practice.
hapasisina kupokana pakati pekutenda kwedu The nemaitiro seal of edu. God can only be placed on somebody whose practice is in line with radical feminism. Sile yaMwari inongoiswa pamunhu ari kuita zvakafanana neradical feminism. There are probably other things we could list here. Pane zvimwe zvataigona kuisa palist iri. But these are fundamental standards. Asi aya ndo atinoti mastandards If our practice atinoziva. is of a conservative patriarchal mindset, Kana zvatinoita zviri zvepatriarchal conservative mindset, that is the result of hanging on to our culture zvinoburikidza nekuramba takanamatira paculture and will dzedu. end with receiving the mark of the beast. Medzisiro yacho ndeyekuti tinozowana mark We of the cannot beast. say we have received the midnight cry message and not demonstrated it in our behavior. Hatingati takagamuchira midnight cry message zvorega kuonekwa mumaitiro edu. So it's culture that has impacted our standards, not our religion. Saka culture ndo yakavhiringa pamastandards apa kwete religion. Okay. So if we come back to this line, Takadzoka pamutsara uyu and we return to the United States, todzoka kunyika yeUnited States. we started by looking at how it was going to give homage to the papacy Tatanga nekutarisa kuti ichazopa rumbidzo nerukudzo by kupapasi. not breaking those horns, Asi haipwanyi nyanga but idzi. through its legislative and judicial powers, Asi inozviita kuburikidza nemasimba ejudicial nelegislative. practice something that was in contradiction to its profession. Ichatanga kuita zvinhu zvakasiyana nezvainotenda. And when we made application to that personally, Pataizviisa kwatiri, we saw that taona kuti we can give homage to the papacy the exact same way. taona kuti tinogona kupa rumbidzo nerukudzo kuna papacy nenzira imwe chete So yakadaro. let's just look at our fractal Saka ngatingotarisai fractal yedu, and we add our dates, 1989, toisa madates edu 1989, 9/11, 2014, 2019, 2021. So the line of the priests is finished. Takatarisa line remapriest rakapera. 2021 is a waymark of the second advent. 2021 iwaymark ye-second advent. What happens at the second advent? Chii chinoitika pa-second advent. If we go down and look at the real second advent, Takaenda paline re-144,000 takatarisa pa-second and advent. we read passages like Matthew 24, Toverenga magwaro akafanana na Matthew 24, where Christ takes us chronologically, a chronological walk through history and prophecy. totarisa apo Kristu paanotifambisa muhistory, He takes us right down to the second advent. votisvitsa ku-second advent. And he gives the illustration of two women in a field. Wopa mufananidzo wevakadzi vaviri vari They're in the mumunda. same field. Vari mumunda wakafanana. One is taken, Mumwe anotorwa, and that means taken to himself. So he's taken that person. kureva kuti Jesu anotora munhu iyeye The kwavari. other is left or left aside. Mumwe wacho anosiyiwa, The idea is of rejection. arambwa. Then he repeats it.
wobva wadzokorodza 2 women at a grinding mill. obva anonzi pane madzimai vaviri vari pagrinding mill pachigayo. One is taken, one is left. Mumwe anotorwa mumwe anosara. Here we are, the second advent last year, 2021. Saka ndo patakanga tiri apa gore rapera 2021 pasecond advent. And we see that that is, in a spiritual sense, what has been happening. Toona kuti ndo zviri kutoitika in a 2 people spiritual sense. in the same field, in the same Zoom room. Vanhu vaviri vari panzvimbo imwe chete vari muZoom yakafanana. One taken, one left. Mumwe anotorwa mumwe anosara. No longer do you have to physically leave the movement. Hauchafanira kusiya movement physically. You can give lie to your profession and still stay in the movement. Unogona kunyebedzera kuti unotenda zvakati ugoramba uri movement. I think one of the one of the dangerous things that has been told people in the movement Chino chiri dangerous chakaudzwa vanhu vemumovement is just stick with the ship. ndechekuti chingogara urimo mungarava. There is no other movement. This is all there is. Just stick with it. Ndio chekuti hakuna imwe movement iriko saka kuna kwekuenda saka chingogara urimo. And it gives the impression that all you have to do is hang around. Zvobva zvapaka self impression yekungoti chaunofanira kungoita chete chinhu ndekungogara. Attend the meetings, take part in the roster, just hang around and you'll be safe. Chingogara urimo mumameeting, chingoitawo zveparoster, chingogara urimo. But your faith has to be practiced. Asi kutenda kwako kunofanira kurakidzika. It has to be demonstrated. Kunofanira kurakidzwa nekudemonstratewa. There is no assurance in salvation in just hanging around. Hapana assurance yesalvation nekungoramba wakangomira uripo. And I know those that shared those thoughts didn't mean any harm. Vanoziva kuti vanhu vakadzidzisa pfungwa idzodzo vaisada kukonzera dambudzo. But it's something that we really need to consider. Asi chinhu chatinofanira kufungisisa pamusoro pazvo. So we're radical feminists. Isu tiri radical feminists. Which means the personal is political. Zvinoreva izvo kuti the personal is political. And we're also students of prophecies. Uyezve tiri vadzidzi vezviprofita. Which means the political zvinoreva izvo kuti is what? Zvinoreva izvo kuti political is prophetic. Is prophetic. That's what our lines are about. What's political is prophetic. External events. Zvinoreva kuti zviri political zviri prophetic zvinoitika kunze kwekereke ma-external events. If A equals B, if kana A akafanana na B, A equals B, kana A akafanana na B, and B equals C, B akafanana na C, then what do we do? Saka tinoita C. Then A equals C. Saka tinoti A and the personal akafanana C. Is personal prophetic. Is prophetic. And we know that. Isu tinozviziva. That's been taught in this movement for a long time. Zvakadzidziswa mumovement kwenguva yakareba. That we are not only the seed, kuti hatisingori mbeu chete, the blade and with the plant, hatisingori chirimwa, but we are also the servants.
asi tiri vashandi. The servants are prophetic. Sorry, But my bad. the personal. The servants are observing external events, are observing the waymarks. Vashandi vari kutarisa ma-external events, ma-waymarks. But as the plant, we are also fulfilling prophecy. Asi sechirimwa tiri kuzadzikisa chiprofita. When we put our faith into practice, Patinoisa zvatinotenda mukuita. when our radical feminism is observed and demonstrated, Kana radical feminism hwedu hwakatariswa hwakaitwa. there is no more powerful expression of the truth. Hakuna imwe nzira yakapfuura izvozvo yekurakidza zvokwadi. And it is what is required to receive the seal of God. Izvi ndo zvinodiwa kuti tiwane chisimbiso. It is the striking contradiction that receives the mark of the beast. Asi contradiction izvozvo ndo inowanawo munembo wechikara. So second advent, Saka pa second advent here we are. ndo patiri. And we have time to bring our practice into line with our faith. Ndo patine nguva yekuunza kutenda kwedu kuti kufanane nekuita kwedu. We have time. We have to juggle two things. Tinofana kufambisa zvinhu zvinhu. One is we haven't got much time. Chimwe chacho ndechekuti hatina nguva yakawanda. Sunday law is coming up quickly. Sunday law iri kuuya. The other is we do have time. Imwe yacho ndeyekuti nguva tinayo. To review. Yekudzokorodza. All the presentations, 2019, 2020, 2021, and the Vespers of this year. Yekudzokorodza zvakaitwa 2018, 2019, 2020, 2021 need to be thoroughly chewed and masticated and absorbed and digested. Tofana kunyatso kumatsenga tomadzeya tokwanisa kumamedza nekuti apinde mukati medu. To create a radical feminist. Kuti agadzire munhu anonzi a radical feminist. This rain is going to become a part of the DNA of that plant. Mvura iyi inenge iri DNA yechirimwa ichi. What farmer goes out to his field and says, I think I'll take that rain back out of the plant? Murimi upi anoti zvona aenda mumunda makoti andoda kumbobvisa mvura pazvirimwa izvo. When it's been soaked up by the roots and absorbed by the foliage. Kana ichitorwa nemidzi ichishandiswa nemashizha. It's impossible to take it out. Azviite kuti and it will utore develop mvura fruit. Chimurimwa ichi chobuda. And it will have the seal, which means it's Yova nechisimbiso. I'll tell you what it is. It's the comprehension and the glad reception of the message. Comprehension, glad the eating of the little book to the Millerites. There's also the drinking in of these messages to us. They all connect back to those books of Daniel and Revelation. So on that note, that's where we'll finish. We want to be the woman that is taken here, not the woman that is left. And that will depend on whether our practice is in line with our faith.
kuita kwedu kwakafanana nekutenda kwedu. So let's pray. Saka ngatinamatei. Our loving God in heaven, Mwari Baba uri kumusoro kudenga. we are excited to be living in these days. Tinofara kwazvo kurarama mumazuva ano. The great privilege of our calling. Privilege yekudanwa kwedu. And yet we are also embarrassed. Asi tinombonyarawo But we have zvakare. not thought the way you have thought or behaved the way you would have us to. Kuti hatifungi mafungira amunoita nekuita maitiro amunoita. The light of the midnight cry has opened our eyes. Chiedza che-midnight cry chavhura maziso edu. Enable us to keep drinking in this rain. Tibatsirewo tirambe tichimwa mumvura iyi. We will not be satisfied until we awake with your image. Hatingazogutsikane kusvikira tafanana nemi. So we continue to ask for your long suffering and mercy. Saka tinoramba tichikumbira rudo rwenyu netsitsi dzenyu. And pray that we would also have that towards others. Tonamata kuti tigodaro kune vamwe. These cultural roots run very deep in us. Pane midzi yeculture yakadzika mukati But medu. may we take every correction as it comes. Tibatsire kuti titore macorrection ese atinoitwa We achiuya. leave ourselves in your care and thank you in Jesus' name. Amen. Tinozvisiya mumaoko enyu tonamata muzita raJesu Kristu. Amen.